Alright, munofara here makadini? Ine ndiri nani zvangu, ndinobva ndogara Gokwe pachifi nemangwe, tiri pamuti mutema apo. Okay, tofunga zita rangu ndakataura apo pandakakupai machats. Saka tisingadi kuti tizivikanwe hedu nemazita zvakanyanya, kuitira kugarawo zvakasununguka muraini. Alright, ndofunga ndichiri kukomenda nyaya yamaitsanangura maererano nenyaya yakaitika uko yemunhu wokuurawa nemota namambo. Zvechokwadi magariro atakaita kana tiri sesu vanhu vemudunhu nemangwe tiri kushungurudzika nemhaka yematongero avanoita. Vanotonga nedemo. Regai nditsanangure chidimbu chenyaya yangu. Inini vakandisunga gore ra2023 tichipinda muna 2024. Ndofunga ndakatsvaga stendi ndichibva pamba pevabereki ndichinoti ndigare ndega. Saka masituations andanga ndakatarisana nawo aitondifosa kuti ndikasire kubva mushure mekunge ndisina kuita gadziriro dzekuti nditame. Saka zvadaro paya ndakabva ndawana stendi ndakasvikawo paya semunhu anga asinawo zvikwanisiro. Ndakabva ndachirega ndivake 2 rooms flat kuti ndanditora nemarata angu kare. Ndobva ndasvika ndobva ndataura nenext door yangu kuti shamari ndokumbirawo kuti pari zvino zvikwanisiro zvangu hazvisi kukwana kuti ndikwanise kuvaka 2 rooms yangu netoilet. Pachandichakunda kuita kucheresa gomba retoilet ndobva ndarivaka but kuzoti ndizorishandisa harikwanisi kuti rishande. Saka ndobva tawirira neuyawo panext pangu. Saka ndaitosenzesa toilet panext pangu. I think neimba yandaishandisa yanga yakatosiyana ne35 meters kubva paimba yandakavaka inini. Toilet yabhuruu wangu yanga itori padhuze neni. Zvadaro paya ndikabva ndavaka imba yangu ndakutanga kugara paya. Gore rakatevera racho ndobva ndakangezenge ndakuda kuti ndichipedzisa toilet. Saka ndiri ukadoma ndakabva ndafonera chinzi wasungirwa toilet. Ndikati kuva ndisunga ndiani zvinganzi wasungwa nemburisa wakaedimeni. Ndikati ingazva ndiri kuprepare ndiri mugadziriro yekuvaka toilet kuti ndakatochera gomba ndikatovakisa kwanza zvina basa zvizokutaura izvo kurunza wana toilet. Ndikati no, inini hanzi kumesa sangu, ndiri kutoshandisa toilet panext pangu ndichivaka yangu. Saka zvakafanira pakuti ndine toilet. Kanzi hakuna zvakadaro. Ndikati alright, ndiri kuuya kumba. Saka ndobva ndazouya padeni. Saka ndichizoya padeni ndakatoyawo ndakatogadzirirawo mari zvangu ndandazviwana zvokuti ndichipedza toilet yangu. Ndosvika pamba ndobva ndapedza toilet yangu paya ndobva ndaona headman ndikati ndonyaya iripo. Saka ndakufungidzira kuti ndichaendeswa kwamambo nemangwe kuzi yanga iri nyaya ivo headman. Ndapedza toilet yangu paya ndakuzoona mupurisa abva asvika pamba. Ndiri pamba asvika mupurisa achindisungira toilet. Ndikati mupurisa kwamambo, haisi toilet here uri kuona yandakavaka. Zvikanzi toilet svika yenyu semunhu asungwa chingosvika. Ndobva ndazosvikako ndobva ndaenda paya. Zvikanzi wanga usina toilet, wakazovaka ikwe zvinowanza kuti tiri kusungira matoilet. Ndikati no mambo, inda ndiri mukugadzirira. Gore rakapera ndakacheresa gomba rangu ndikarivakira. This year ndobva ndaripedzisa. Saka ndiri mukushayiwawo nekumutsvaga ndibatanidze zvinhu zvacho plus ndanditori netoilet yandiri kutosenzesa panext pangu nditori nayo toilet. Zvikanzi iwe pachako hauna toilet. Saka ina ndakuzokunda kuramba ndichipikisana namambo paya ndobva wandichaja $25. Vakati iwe unofanira kubhadhara $25 nokuti toilet wavaka. Ndikati no, it's fine, but pari zvino mari handina. Ndobva vakanzi tokupa 1 week. Saka pa 1 week paya ndakabva ndawana $10 ndobva ndaendesa. Saka ndiri mukutsvaga pakabva pakuda kunokwana mwedzi ndiri mu3 weeks ndikaona mapurisa kwamambo asvika achindisunga kuti uya kudare uzozadzisa nyaya yako yaita kuti uzopindura nyaya yako yaita kuti iwe usapedza kubhadhara mari. Ndobva ndaenda. Saka ndasvika paya ndikati no, ndiri mukutsvaga mari asi ndaona mari. Saka ndiri mukutsvaga mari ndakabva ndakuvarigwa nemwana akaputikirwa nebhatiri ndobva akuwara. Ndobva ndamuendesa kuchipatara ndobva ndaita zvikwereti. Saka manje kuti ndizouya kuno ndakazokundikana ndikuone makazoona ndakazosvika ivi ndakafonera kutsika munhu ndiyo ndakafonera ndimuudza zvandasangana nazvo kuti ndachifunga kuti ndive nemari but ndakundikana. Saka iye mambo ndichimutsanangurira zvikanzi akaudza mupurisa dai wakauya kuno. Saka zvose izvozvo zvazvina basa kuzi waingoudza random, waingotaura bembera kuna Thomas kuzi Thomas mupuri ane nazvo.
tikati it's fine, hapana chakaipa. Zvikanzi iwe uratidza kuti uri ndorana uri kubhadhara mari kosa ungatiudze kuti dambudziko rako rakakuratidza kuisa mari kuno kudare, saka kukoshesa dare rachifi nemangwe. Saka toda mapurisa chitoendai mutonobata mbudzi 4 kuza nembudzi dzakawanda kumba kwake. Mapurisa ndobva atosimuka ipapo, ndobva ndatonzi tipe foni, tipe zvitupa, tipe chichi, ndobva atobata zvinhu zvangu paya. Ndobva atoti watova musungwa pano kusvika mbudzi idzo dzauya. Ndobva vaenda kumba, ndobva vanobata mbudzi, but vakanowana mbudzi dzavhurirwa havana kukwanisa kubata 4, vakabva kwanisa kubata 3 kuzoitaitiza. Pakubata mbudzi dzavakabata dziya vakaona kune mukadzi. Mukadzi ndokuona kuti kuva mupurisa wamambo akati atitaure nemi, tatumwa nachief nemangwe tibate mbudzi, tiratidzei mbudzi pano. Mukasatiratidza mbudzi tosiya tokusungai nemi, toenda nemi uku, baba kwenyu vatosungwa izvi vari kupolisi. Ndokuvari mukadzi ndokubvunduka pai, ndobva kuti alright, mbudzi dzacho ndeidzi. Ndobva varatidza, ndobva vamaisa, ndobva vabata. Saka vachisvika ndobva ndavati amai mbudzi yamabata yasiya chimwana. Saka ndobva vamboda kumboharasa pai, ndobva ndazotaura navo zvakanaka paya. Ndobva wabvuma ndidzokere nemwe, ndobva wasara ne2 ndokutogoweta mbudzi dzangu. Saka zvadaro manje ndonyaya ndozama kutsanangura kuti shuwa mambo nemangwe avatongi, havakwanisi kuti vatibate zvakanaka sevanhu, but vanotonga nedemo. Handioni ndaifa ngopiwa mhosva pamusoro petoilet. Saka zvadaro futi zvekare muraini mudunhu medu vanoenda kuchikoro vanotora list yevabereki vasina kubhadharira vana vavo mafizi kubudikidza nekushayiwa, vovadeedza kumatare kwane mangwe, vavasunga. Saizvozvo vanosimuka nemapurisa avo, vanoenda kudzimba dzevanhu vakange vasina kubhadharira vana mafizi avo, vanotora mbudzi, vanotora magejo, vanotora mahwindo, vatora havaendisa kuchikoro, havatengesi vachiendesa kuchikoro, but vanotora votengesa vodya mari yacho. Saka zobatsirei pakuti ivo chief nemangwe vanofanira kuti vatibetsere isusu kana kuti tiri kushayiwa. Une mbudzi pamba, tengesa mbudzi voendesa kupi? Kuchikoro, kuti ivo votora mbudzi votengesa voendesa vanobhadhara mari yechikoro, havabhadhari mari yacho yechikoro, vanobva vadyira varombo zvinhu zvavo. Saka handizivi kuti chief akaita sei asingakwanisi kunzwira vanhu urombo, asingakwanisi kuti agamuchirewo vanhu nekushayiwa kwani nekushayiwa kwavo. Saka ndonyaya yangu mamiriro yakaita. Saka ndine urombo zvekare nezvakaitika kune vakafirwa avo, kuzi handipo kumba paridzi ndiri kugwerwa, but tiri kuzviona hedu paYouTube nemaspeech enyu tiri kumaona zvakanaka zvikuru. But shuviro yangu ndeye kudai chinzi anga ari munhu aitsiurika, asi kuti but handioni kuti zvichachinja kuzi iye atoratidza kuti ndozvavatori. Saka ndinowanza kutoti hangu kuti achinjiwe, kuiswe mumwe ari nani anokwanisa kunzwira vanhu zviri nani. Ndopfungwa yangu nemaonero angu.